vasungwa matare emhosva achitopupura kutsinda kaipa vakandiramba ndakamirira shamwari dzangu dzeprison ministry toda kungozivisa vamwe hama dzedu dzakagara vasinganyatsonzwisisa kuti tinogona kubatsirai. Isusu seprison ministry we are a self-funding team. Zvese zvatinoita nezvatinoenda nazvo kuprison tinounganidza tega as individuals. Asi this is an open invitation kwamuri hama neshamwari kune vanganzwe kusungwa kubva zuva ranhasi kuti ndine chandinoda kuti chizonosvika kushamwari dzedu dzinenge dziri kuprison. Apa pamahamba achava this is just the littlest things zvatakakwanisa kuunganidza seprison team. Tumori tunhu tudiki but we would wish to do more. Kuti tipote tichivapa zvinhu zvinoita an impact muupenyu hwavo. Saka sezvandataura kubva nhasi tichienda mberi kune anzwa kusundwa makasununguka kukochera zvatinoitira shamwari dzedu idzi nevamwe vasara. These are just a few of them. Vamwe vacho vane vana, saka even zvinobatsira vana zvakaita sana dovi, zvikafu zvinodyiwa nevana, zvinhu zvinogamuchirika zvikauya kuti tizovapa shamwari dzedu. Saka tichangovasvitsa zvidiki zvezvatauya nazvo. Mwari vari mubatsiri, muchaisa kuti patichahosta the next team vese vaona nekunzwa muchaisa ruoko rwedu pashi. Mwari atibatsire. Mazvita. Church of Christ.